Mberengo Simon Jimmy Fari Ephraim Jimmy Fari Fred Jimmy chakamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana vane mboo dzako chitupa nemari yedare. Tarazvo ndi Simon Mberengo achitaurira kuna Fari Ephraim naFari Fred. Taura tizo ari kuere muroro mwana wako yari pano ndiyo wana waira wana 4 taura tizo zvamakawirirana zvacho pamusoro wachiri wese urenga toda kuti mutaure mutore zvamurira kuti zvakasara zvacho parora right. Vakasara ni tikati pamari yavakabhadhara ndoishe zvangu yakadaro muromo kanya rusosa vakasara ni 300 ndo rutsambo kanya rusosa vakanidzwana kwakuti madanidziro 300 havana chavakabvisa. Rugaba yanga ari 300 US havana chavakabvisa. Rugaba 600 havana chavakabvisa. Toya danga takawirana mombe 8 havana chavakabvisa. Mombe ngani 8 havana chavakabvisa. Dzese dzinotsika ngani takatangoti kana wakwanisa dzinotsika unoona dziri 4 kana wakwanisa dzisinongoenda dzakadaro zvakwanisa asi pa 4 unopiwa dzinotsika. Then dzimwe ndedzemari dzimwe dzemari mamati akabvisa 4 dzine dzakwana dzinotsika then wozoti dzimwe 4 akwanisa kubvisa mari anobvisa iri mari mari pamombe tasakazosvika kuchajira naye zvo pamari nacho kuti imari pamombe imwe chete patakaita kumutaura mombe dzako 8 tataura naye tataurira naye. Mai vakachajwawo mai vakachajwawo mari yavo 400 hapana chakabviswa. Mbasha ngechii yamai mafurudza dumbu matiro mafurudza dumbu hapana chakabviswa. Vatete vakachanjawo yavo $50 hapana chakabviswa. Zvipfeko zvababa nezvamai hapana chakabviswa. Negrosari rababa yaramai grosari hapana chakabviswa. Ndo masipandira izvo zvinzwa hanzi toda runga wangu pamusoro wemambo. Chinhu chekutanga chandoda kukumbira ndokumbirawo introduction kuti tovaziva. Hauvazivi watori nerisi Ndovaziva. hazati kuzivi haundizivi. Paukasvika kumba uchidarira wakagadza kumba wakambozwa iri zvababa vemwana? Hongu ndakangonzwa kuti kuna baba vemwana asi handisati ndamboona. Chakatadzisa kuti undione nayo inhau yekusandiona. Maitaura nyaya yebasa. Nhau yebasa. Asi uchikurangarira here pamashoko wakaparadzana nedare rangu wakumbira tsamba yekuti uda kundosunungurwa kuchechi mashoko akasirwa nedare uzodzoka kuti usongane neni. Saka uchikurangarira mashoko ewayo. Ya, kana tasvika ipapo ndo pandaida kutsanangura panyaya yebepa ravabudisa iri. Nokuti ava ndichiroora kumusha havana kundipa list.
rekuroora. Asi zvavakaita vakati iwe enda wozodzoka, paunodzoka ndopatichakupa list, ndokubva ndabvisa mari shoma yandandina nekuda kuti ndandine mari shoma. Ndichiona zvisi kupindirana kuti mari ese ari kuchajwa aya iwe wakabvisa yacho ndeipi, ndoona kuti hapana iri kunzi yawakabvisa. Zvaizoita kuti mari akawanda akadaro havana kundipa list, saka ndakazokumbira zvetsamba yekuchechi kuti ndindonamata, vakaramba zvoti hatikupi, tokupa pauchauya tichikupa list rako netsamba yekuchechi, nokuti wetsamba yokuda pamwe tore muchato, ndobva varamba, ndokubva ndadzoka. Asi ndiri kushamisika kuti vane list muno mudare. Sayo wakaroora kwani Kwamberengo. Kwakabvisa mari shoma iyo ndekwani? Kwamberengo. Wanga wari peri baba? Kwete, ndatoona mudare muno. Iwe unogara nemukadzi wako nevana wako Esau? Iwe unogara nemukadzi wako nevana wako Esau? Ndaimbogara navo. Mukadzi wako hausi kuchagara naye? Bari mukadzi wako achiona wanoitani? Izvo ndibaba nondatonzwa muno mudare. Iyo wadari kamambo nyaya iri papa ichokwadi. Zvinoreva kuti tezvara wari uchienda kundoroora usina upiwa ngoti hauna chipawakambosvika padare pane zvawakabvisa. Saka usina nyangwe zvekupinda mumusha unani haungapiwi bepa rimwe. Saka asi bepa rakanga riripo rawaitaurirwa uchidaidzirwa ndiro iri. Kungoti bedzi hapana zvaakambobvisa kana pakutanga pacho. Zvisinei zvadaro ichitoona kuti hatingati ndiro riro kana kuti uyu ari kuda kuti hapana bepa rakangopinda akanzi tichakugadzirira imoti ndiro riro. Toti ndiro ngototi pane zvaakabvisa handizvo zvaari kuti kudaidzirwa here zvaakabvisa kana kudaidzira hana. Panapa zvava zvapesana mutombo. Nyaya ndekuti tezara vanoda pfuma yavo yamakawirirana. Ndopane nyaya kuti wakawirirana here kana kuti hawana. Then woti pandakaroora wanga wasi pane wanga waripo wacho wari kupi ndonenge wamubvunza. Pamusoro ichi mwana hongu anenge ari wenyu asi pamwe akakurira kwana sekuru. Zvinoitika izvozvo. Imimi manje wana sekuru hawapo wakakudza wakarodza hawapo maakudhaivheta kuti mutore pfuma. Pamwe imimi kwana sekuru kwacho hamuna kana kubvisa senti because zvaida vatodai mama auya muri mese manje. Ari munhu sekuru. Wana sekuru ari kana kuti kwaakakurira mwana wenyu? Mwana ndewangu ndakakudza ndakaendesa kuchikoro zvese. Aiwa asi ari kwana sekuru kwa? No. Ari kwangu ini. Saka akaroorerwa kupi? Zvakaitika inini ndandiri kubasa. Paakasvika kumusha uyu ndakapa go ahead pane vakanga varipo paumba kuti batsirai mukwambo. Zvekuti mukwasha kuita vana vese baba tezvara musina kuonana? Takaonana zviri batatanguzoona. Maonana ndakata nemukwambo wangu. Wabva kumusha uyu. Anzi iye chienda undotsvaga mari bijana chikamu chokuti kunyore tsamba uende kuchechi zvekutaura kwaoita then uzobhadhara zvimwe zvatawirirana izvi. Akazondifonera iye mukwasha abva kumba ndikati mukwambo zviri nane ndogona kuti ndisangane nokundokuonawo ndikuzivi. Ndakasangana naye kuHarare ndikamudaidza motisaki yandaifamba nayo nemudzimai vane mwana umwe chete uirapa pamasasa kana ndichinyepa vanowana 4 vana. Saka 1 tozoti wakazoti vamwe 3 it means a long time ago. Nguva yapo pasina kuyanana nemukwasha wenyu. Ndakambotumira asi mwana wenyu aiuya here kumba? Mwana kuti wazukuru nyama munowaziva wese wari 4. Mwana kumba haana kutobvira auya akandouya naye murume wake vaingogara vari vese nemurume wake. Iyo yakaoma iyo.
Itoenda kugona chari. Newana wake. Newana wake. Iwo wakakurira kupi? Wakakura kupi? Kwani? Kababa wako. Ndo nyakukutumbura ere. Saka itauraika zviro tiye. So that pa jeke. Murikuona musakajekesa ka zviro zvinotenderera. Pazvinokuti wati aiwa mwana wemukomo wangu. Baba wacho wakadi asi ndini ndakazomukudza. Then podi ojeka. Alright. Mugusha kwenda kuna baba. Mugusha kwenda kuna baba so hapo wakapamba. Mugusha kwenda kumba kuna baba so wakapamba basa nemurumo. Anza nge musati musikamboendo kundoona baba mnini. Mari plus muruma anokashoti mara apana. Mapanga kasha kame tikangopedza nguva kana awari apa munini vamwe vakashaya avari kubasa ndizvo saka mupambo haane nazvo kuzva kuti mba awakashaya vanhu vapa munini kuti anichabvisi mapfuma kukuza wakafa ndizvo zvakutorewa. Aiwa kana dare tese taakuvhiringika kuti vanogoti nditezvara iye mukwambo asikaziyi tezvara ende wasikaziyani tetaura kuti tiestablishe kuona kuti wane right here to claim ichi pfuma yacho. Asi kashanga iye mukwasha anokuongorora sei zvimushamatezvara kana ari right kashanga kana mukwambo watora tezvara kuti bvisa pfuma ka gusikana nazvo tezvara uvhunza mukadzi wako kuti wati baba wangu uchatsvaga chi. Aiwa but nyaya yake yazobuda pachena. Yabuda pachena pakuti ndi baba munini. Saka kumerana kwawo kushoma kwa baba munini mungatadzi kutoziwana. Asi davari baba wake chechitenya kutumbura. Pamwe dauri kuziwana. Kasikazeka panapo yaenda kubvunzawo pane iye mukwasha. Kuti wakwashawo. Kana uchienda kunobvunza zvaari kuti akambobvisa mari yakanobvisa. Iwo hatikaoni ngone mnyaya wako anenge ane kuraka achinyurawo zvawabvisa zvacho. Zvoona kuti zvichiwirirana here nezvichabudidzwa nababa. Kana unazvo achiti ndakambobvisa mukwasha. Saka zvakewo zvacho zvaanotiverengera zvaakambobvisa zvati kuno wakanga aripo wacho ndezvipi. Pamusoro yechangamiri ndini ndakaperekedza mwana kunoroora ndatumwa nababa ndiri mukoma wake. Takaenda tine $100 ndobva tasvika mumusha ndobva tagamuchirwa zvakanaka. Tagamuchirwa takasvikira pamba pana baba vana tezvara vangu ndo pamba patakasvika ndo mukicheni matakasvika tikataurirana nana tezvara. Vana baba tauya mukwasha murombo taona kuti hazvigoni kuti tigare nemwana musingazivi kune mwana, tauya kuzozivisa kuti tisine mwana wenyu. Zvikanzi zvakanaka mukwasha waita zvakanaka, hatigoni kukupai list, mari yenyu taiona endi tazviona, chendai motsvaga mari pamunouya tozokupai list, kana kuti makuda kuuya tozokupai list rekuti makuuya kuchiroora. Iyi mari ndeyekungozivisa bedzi kuti tisine mwana wenyu. Ndobva tavasira mari iya, ndobva taparadzana mune zvakanaka. Saka nguva yakazorebawo 2017 ndone lisi yenyu. Ngandorore
Right, iyo tiri kuona kuti hapanayo. Saka uyu muchinda taangangobhadhari toti anobhadhara madamages and then wochizonyatsogara pasi wachiwirirana natezvara wavo. Saka anofanira kubhadhara wadaro. Vana ava havasi kugara vese. Ndada kuzivisa dare vanga vataure mukoma wako samisane pari zvino havasi kugara vese vana pakuziva kwangu. Chikonzero uyu ndiye anochiziva, ine handingachizivi sevana vanenge vari kumba kwavo, asi vakazouyawo kwandiri vachinetsana kumba. Tikagara pasi semusha, chii chamuri kunetsana? Muroora ingosumuka pamba pamusha pavanogara, uyo asipo ongoenda ozongofona kuti ndakwamutare kana kuti ndiri muHarare. Uri muHarare sei ndisina kukupa permission? Tikatovabatsira. Mukadzi akasvika pakuti ina handichadi murume padare redu remusha, handichadi murume, ndakuenda kumusha kwedu. Mukadzi achibva aenda, asi akaenda achiti ndiri kuenda kuHarare kuna sekuru. Isu sekuru wacho hatisati tambovaona, hativazivi. Ndini ndakatovanyengerera ndikati aiwa mainini hazvinzarwo, dzokai kumurume, imba yenyu yakanaka wani. Kana paine zvine zvichiitika zvechinetsa, kana uyo anetsa uyu, uyai mumangare kwatiri tomubatsira uyu kuti mugare zvakadi zvakanaka. Ndobva vadzoka, vakateererawo ipapo zveshuwa vakadzoka. Ndobva vagarisana, ndobva tangonzwa futi kuti uyu akuripota kuti mainini kumba hakuisini. Kwakuendawo kumba zveshuwa mainini kumba hakuna. Ko mainini maenda kupi? Zvikanzi handiri kwamutare. Ko mazongobuda musina kumbooneka kana munhu mumwe chete sei? Dzokai kumba. Ndobva vagara mazuva, ndobva vadzoka. Saka vakazoramba vakunetsana murume nemukadzi. Tikada kuvagadzirisa, mukadzi akutoti ini murume handichadi. Hauchadi murume nekuda kwei? Musadaro. Vana vanenge vari kupi pavanoenda kuHarare mutare? Vana vanosara pamba? Vaenda navo vanhu. All right. Muzvareti, I think. Ndatangonzwa hangu pamadairire aita mukwasha kuti madairire kuti munhu haana tezvara wake kuti handiwazivi. Madairire aimunhu ane vana mubvururu wakadaiwo 4 kwese kwakadai so. Kama kutongoshusha kwanoita nekuti anomborwadziwa haazvizivi kuti chinonzi kuroora chinorwadza sei. Dai akabvisa mari aisaita munhu waari kuitawo. Saka ari kuverenga kuti uyu atobuda muupenyu hwangu. Ari kutomuverenga kuti uyu atobuda neubvururu hwaina achangoita. Because anomborwadziwa anobvisa kana sendi. Madairire kuti tezvara kuti anyatsoratidza kuti ndina tezvara wangu hazvina kudaro. Kutoti akautongomukanda kutoti uyu ndatonhera ototanga zvimwe because haana chakatombomurwadza. Kachanga muziro wanaita baba wavo vati havasi kuziva zvavakunetsana, but mumiro wandazoita baba wavo vazoti vakutaura vanga vakutotaura zvimwe zvinhu zvekuti zvavari kunetsana vachiti takagara pasi tikatichada kuradza ava vari kutopindurira uyu panga achifanira kupindura asi ivo vati handisi kuziva. Right, wobhadhara chii iyo manzwa havasi uchagara wese ende harisi roora ba machoro machoro. Kamambo zvakadaro izvo tinoenda patsika dzedu paita mhuri kutoti paifanirwa chinofanirwa kuitwa panodiwa mbudzi nhatu kuzouya nemwombe nhatu zvapera zvakanaka kutoti paita mhuri. Ipapo pakugara tese ngati kutoitika kwakaitika zvinhu izvizvo kutoti takatokohwa mhuri nezisorivisa ivo zvezvizvo ndopavasitori kumusha
vari kuharare vana ningori nevana ndikumusha saka zvekuti kugara tese nhauti iye haasi kumusha kwasati vandikushirwa ivo vari kuharare havasi kungochengeta hoyo uchiri pamusha ini pamusha nditori mumusha right. Sa unomuendesa kumagistrate court kuti aende abvise maintenance handiti yekuchengeta vana wake. Tezvara zvataurwa nedare munofanira kupuhwa mbudzi 3 nemombe 3 ndo zvamunofanira kuti mupuhwe. Right, munozvibhadhara rini? Mbudzi 3 nemombe 3. Ndowana mombe pagore. Gore rega rega. Gore rero wobhadhara 1. Izvozvi ndotovapa 1. Wovapa 1 right. Asi ndaikumbirawo mambo kuti mukadzi uyu takatadza kugarisana. Haisiri wedu yatiri kutonga iyo. Kana muchida kuzoiunza munoiunza kudare rega. Ndeyatezvara kuti vari kuda chiita taona kuti havangawani pfuma vanowana matyorwa. Ko mbudzi 3 idzo iye zvirundowapa mombe nembudzi 3 obva waeka then pagore rinouya 1 rinotera 1. Sorry mambo wangu, sorry yenyu. Nekuti mukadzi uyu handisi uchagara naye. Saka izvezvi vari kuita kundifosa kuti ndigare naye iye mwana wavo akaita upombwe. Saka ndo pari kunetsa kuti mwana uyu ndigare naye izvozvi ndivape pfuma ndichigara nemwana wavo. Ndo pari kunetsa. Iwe waubhadhara madamages chete. Asi mwana wavo kuti ndichagara naye izvozvi zvandichakwanisa. Hatikurambanisi iyo haisiriyo. Kana uda kuzoipinza iyo unounza chikomba. Unounza chikomba kana pane rimwe dambudziko nekuti tezvaro vari kuziva kwauri iwewe ndo waanoziva. Hausati wamupa gupuro. Wakamupa gupuro here mukadzi? Hongu ndoda kutomupa izvo. Aiwa mupipa pamberi pedare kamambo. Imosa. Imosa kamambo. Unondopanana mwega muri kuko. Nyama dzenyu ikoko. Wana vane mabhete here tavana. Inida uzoti baba mapostori wapi rumpostori okay ngeneronda iwe mhosva mambo munyika yapa uri nyika imambo makoniwe mwana right akomana ngatare mumwe 1 wakunzi ng'ombe 3 nembudzi 3 ndiwo wakasvika mushame avo wanavo kana dai uyo uchiziva kuti hapana mwana wausi atizivi iwe unobvisa ng'ombe 3 nembudzi 3 wobva wasununguka mukatoregerai pane pasina kupindura dare rati unobvisa mombe wataura vega kuti unobvisa mombe imwe chete izvezvi mambo wakati chibva wabvisa nembudzi 3 pamusoro pemombe then ukakumbira futi kuti ndinogona kubhadhara mombe pagore mambo wakakubvumira kuti dzimwe 2 dzasaredza unobvisako pagore semunhu abvisa imwe nhasi chete zvapera zvinoita here izvo? Sorry, pandichabvisa mombe idzi ndichati pendobvisa mombe nembudzi obvisa mombe akumbira mombe. Okay, alright, tokupa icho chichemo kuti it's okay, right? Saka akupa judge ndangotsanangura padiki magariro paati zvokumanikidzwa vanhu havari 2 waigara pamba pababa wanova baba wane zita riri pasamuna ndo pamba pawaigara uyu nemukadzi wake. Saka zvadaro nekunetsana kwaita pamba ipapo uyu nemukadzi wake wakazonotsvaga pavo pawaigara imo muchinhenga imomo wakanotsvaga pavo pawakanowaka pavari kugara. Panowa ndipo pakazosimuka uyu achienda kubasa
achisiya mukadzi ari pamba ipapo, ndo paari izvozvi nemhuriyo yaanayo iyi. Kwawaigara kumba kwababa wakabva wakanovaka musha wawaiwaiya. Saka ndati ndijekesera mudare changamire kuti sezvo ari kuti mumusha medu hatichadi, iwo wakanovaka wakanotanga kukura masitendi awaiwaiya. Umudzingi ipapo nekuti ane wana wako unotaenda nawo 4. Saka iwewo uchaungatoite unototsvaga umwe musha kana kudzoka kwababa wako. Asi apa paari kugara newana haupa hauwadzingi nekuti wana vanogozoenda kuda kuti vaende kupi wana wako iwe. Ipapo mambo sorry zvishoma. Mukadzi uyu zvaari kuita kune mashabhini ari kudhuze kwedu ikoko. Ari kundomwa doro achidhakwa ikoko achifamba kilomita kuenda kundovhiringidza vana baba vangu kuti magariro. Vana baba vangu havasisina kusununguka. Ari ndokanda matombo pamusoro pemba achijamba fenzi eitaura kuti makanditambirire mumusha muno. Iwe izvozvo zvinosungisa icriminal. Unondopika jeri ukasiya vana wako vachishupika. Haubvumirwi kuita izvozvo. Chigara pamusha pako wotoseenzera mhuri yako. Ndakutaura kuti unoenda kumagistrate court wondopuhwa maintenance. Mari wobhadhara kumaintenance uripo pamusha ipapo. Uyo haakudzingi pamusha nekuti ndo pane wana wake. Handiti anotobvisa maintenance uripo. Izvo zvekuenda kunana baba wacho kunana mukoma wacho wosiyana nazvo nekuti unoenda mujeri uruzvinzwisisa. Saka zvapera izvozvo. Saka mombe unondowapa rini taura zuva rekuti unondowape mombe kana vakasununguka chero nhasi. Ndatonyora pana kuti mangwana bhoza taura kuti ndinotopa kananzo. Then chinzwa iwewe inzwa Ephraim. Mangwana unobvisa mombe 1 nembudzi 1 mangwana. Then mombe 1 nembudzi 1 musi wa 30 September. Hadina kuisa muna October ngoti tikasa 30 October teta kutopinda muna November. Hazviiti. Sanda dzosa nemwedzi kumashure pagore rako rakumbira iwe. Saka taisa 30 September 2025. Mombe 1 nembudzi 1 musi wa 30 September zvakare 2026. So kumbira kwawaita ndiwo judgment yako. Saka wondobvisa izvozvi nekuti mwedzi usati wadi wagara. Saka mangwani wobva wabvisa nekuti muna November hatiiti maroora. Handiti. Saka mopuwa wodescribe mombe yacho kuti mupuwe mapepa ekufambisa nenhau yekwe. Muri kure nekure? Ndinobva kubhikita masvingo. Mbva kutedzara kure. Makosi makosi enyu eda ekufamba. Ndine kubva kumba kwangu kupinda panapa yasvesa $13. Sanchida kuti $13 kuti ndidzikepo $26. Wasita yedare. Imari 10. 36. Wasita ndakabhadhara kuti wasalmon. Imari $80. Mari $80. $80. Plus 36. Plus 36, that's 111. 116. This is 116. 116. Tezvara wako wane makosi ayo 116 kudaidza kudare. Ndiri kunzwa mambo asi pari zvinezvi. Right. Paunoeka nekuti wangoda kufamba uchibvisa kungoti 120 makosi so that mari iyo ndo yavanotosenzesa pamari yavo $40 kuita kuti unga achikwanisa kufamba unobvisa $40 pagore rega rega. 40 mbudzi nemombe kuita kuti wawane mari yekudi yekufambisa kuzotora zvinhu zvavo. Saka unobva warongedza $40. Saka imimi mangwana moita kana muchingotengesa muhamatengesa mopuwa 40 yenyu nembudzi nemombe yenyu muhamadi motengesa mubva maenda. Handiti zviita mangwana nhasi zvinoita nhasi ndakatiti mangwana mangwana. Okay. Saka
yapera 40 mbudzi kana uchibvisa iri mari unobvisa $40 zvakare. Mombe kana uchibvisa mari i350 ndo mari yemombe yedare. Mandiri saka mondotora mombe mupurisa ari kudhuze ndiyo hanzi Chinenga. Moita sei? Moita arrangement nemapurisa kuita kuti inyorwe kana muchitengesa modi motengesa. Nekuti bhikita hamungatakuri munhu mondosiya matengesa. Alright. Mubatsirwa nemapurisa kuti muchazvifambisa sei.